Spiritu. Ndakauya pano ndichimhangara nyaya yangu. Ndine mwana anobudirwa nemukadzi wangu wakafa muna 1999. Ari kutaura iye kuti ndiri kuda bhande rangu rakatorwa namaikuru wangu inini mukadzi wamukoma Rovina. Saka ndiro dare randakauya kuti ndisume kuno. Zvakaitika kubhuku raChinamasa. Zvaitika kubhuku raChinamasa ndakakwanisa kuenda kuna sabhuku. Sabhuku akadaidza vanhu vakatadza kudini, vakatadza kuyewenutsa dare. Tikaenda kwashe mudzindiko vakatadza kudini kuyewenutsa. Tobva tauya zvinezvi ndakazouya panapa zuva 26 kunoti ndiise nyaya iyi kuvakuru kuna mambo kuti anditsanangurirewo ndizopiwawo. Wamakamhangarira Ndiro zina. ndiro zina wacho. Ndamira pamberi pedare mambo Mutasa. Ndapira pamberi pedare ramambo Mutasa. Zvandiri kutaura ngezvechokwadi. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Inini ichokwadi. Ndakandiri kumba kwangu musi waitwa dare. Izvo dare ndakadaidzwa inini ndiri mugadheni. Ndizwa pauzuya kunoku kune dare kuti ngoitira dare. Ndibva ndaenda, ndibva ndasvika. Takada kuti sabhuku akada kuti nonokwei. Sabhuku apa akasvika. Aibva achitaura kuti ndauya ndoda kuti vanhu vekwabhobho mutaurenyi nyaya yenyu. Uyu baba munini aibva atanga kuda kutaura. Aibva anyarara. Mwana wemuroora wedu ndiye akabva azitaura. Mwana uyu apa akada kuti ataure nyaya iyi. Wakabva uyu mwana uri kubuda uyu wakabva wabata muromo wemwana wangada kutaura. Aibva achiuya pamberi pangu. Aibva ataura kuti mai makatora bhande rangu. Ndikati inini bhande kupi? Kukazi makatora bhande rangu. Ndikati inini anombotora bhande renyu bakupi ndimi ani? Kai ndini mai Keri. Kukazi makatora bhande rangu. Ndikati mai ndakatora bhande renyu kupi? Aibva ambopikisa. Zvino chakazondinetsa inini manje. Kamwapo uyu ndandiri kutaura neuri apa. Pakabva zobuda mai nini wacho. Aibva ati uruziva roti uri takaizwa renyaya iyi. Wauyu uri mumashure mangu uri mubaba. Ini ndikati ini kutanga kudini kuizwa ndipozviziva kuti ndakatora bhande ramai nini. Kukazi kwete iwe wakatora bhande ramai wedu. Takakwira mai wedu akarwara aienda kunyanga. Asvika kunyanga aibva agara. Inini uyo baba munini wasara kumba nemukadzi wababa mukuru na tadaidzirwa kuti munhu waungwarisa. Waibva waenda nemukadzi wababa munini wacho. Waibva waenda kunyanga. Wasvika kunyanga waibva wana dibosha iriyo. Waibva wadzoka. Kamwapo wakadzoka wari kutambudzikira kuti munhu wedu uri kudini uri kurwara. Isisu ngekurwadziwa tikati ngatidini ngatiendewo. Tasvika ikwenyo kunyanga manje.
Maini stakasvika chokwadi anga ari pakoma rekutoti akanga akudaidzira kutura mafeme ekuda kudini ekuda kutisiya. Izvi akanga akuda kutisiya. Hatina kumbotaura namai nini. Zvino mwana uyu wakazonga akudaira mwana mai nini wemwana uyu uri kuti uri kubuda uyu. Wakabva ati iwewe wakadini wakataura namai wedu. Ndikati no, inini hana kutaura namai, bamai wakanga apakoma yekufa. Wakaenda na baba munini na baba mukuru wacho wasara kuno. Ndikati nini handina kuenda na baba mukuru, ndakaenda na mai nini Mafarai na mai nini Masandura, mai Masandura wacho wakafa na tete ndio akazosvika takunyanga, ndio takapinda nawo kuona mai, tiona mai akudini akuda kutisiya. Saka wakabva watanga kudini kuda kutaura wakataura chokwadi, masoko awo afadzawo akapedza shungu dzawo. Wapedza kudaro wakabva mwana uyu wakanga uchiteerera zviri kutaura mai nini wake mumashuri. Handiri kushora kuti wanga asi kutaura chokwadi, kuti angataura chokwadi angataura chokwadi. Zvino apa angateerera masoko manje. Mirai matanga kutaura chokwadi. Ndiri kuti ndikati wanga kutaura chokwadi hake handizozivi. Chokwadi chacho changa kutaura chekuti ndechekuti chokwadi zvanga kutaura mwana ngechekuti wekuti zve wakatora bhande rangu. Saka ichokwadi handiziwo saka orai ndakamira hamuti handiziwo. Imimi ndiri muridzi wenyaya. Zita renyu ndorabuda. Moti mwana kana anga kutaurawo chokwadi kana anga asitaurawo chokwadi handizivi. Ndoti chokwadi changa kutaura ndechipi? Mukati chebhandi. Ndikati ichokwadi here? Mukati handizivi. Muri kuti mbuya izwai, matora mhiko handiti? Kana matora mhiko chinoita kuti musunungurwe kutaura chokwadi, chinoita kuti mudetsereke kutaura chokwadi. Mukawanda nezvinhu zvamunoziva anotadza kurara ndimi. Isu tiita karara asi asingarari ndiani? Ndimi. Saka zvakanaka kuti muchitaurire chokwadi, mataura chokwadi tokubatsirai nyaya yopera. Ndati nyaya yebhandi muri kuiziva here? Handizivi. Hamuizivi? Handikuizivi. Handisi kumaridza. Kana musikaiziva hamuizivi. Chigarai pasi. Uyu mwana uyu baba ari kutaura here? Ari kutaura. Ndaidzei ngawe tona. Ari kutaura. Handi mwana ngawe. Shangadzipere. Alright, taura neni. Taura neni. Taura neni. Taura nama. Taura nama. Mambo iko mtana muri. Naoga iko. Ndakaurawa. Ndakapatesa kani
Usaite hashaba. Wati bhandi rako ranga riri pai? Alright. Bhandi rakaiswa kupi? Alright. Usaite hashaba. Usaite hasha tikubatsire. Usaite hashaba. Akatora bhandi rako ndiani? Ndiro Zina. Alright. Chizwa kaiwo. Bhandi rantu watuona rirumba make. Riri pasi pehembe. Dzimwe nguva anomborisunga. Alright. Usaite hashaba manje. Toda tikubatsire kuti bhandi rako ridzoke. Handiti? Tisauda kuti tikubatsire kuti bhandi rako ridzoke. Ndikati nhasi unoti sumuke tiende. Unokwanisa here kunoritora pariri bhandi iro? Unokwanisa unoritora pariri? Alright. Roslina, sumuka. Alright, saite hasha. Enderai kumbuya, kuenderai. Alright. Maizwa nyaya mbuya. Bhandi rako ranga riri rudzi? Ine mawara. Alright. Right. Rosalina. Mama. Nyaya uri kuizwa? Chokwadi pamberi paMwari handisi kuiziwa. Right. Wati hausi kuziya? Handisi kuziwa. Saka kuti tautaura chokwadi rinoti ari munyepa. Uyo wati bhandi pariri unoriziya. Handisi. Ndikakupai wanhu wekuenda nawo izvizvi kumba kwenyu. Kuti munopinde mumba. Uyu osvika otarisa bhandi pautaura kuti riri. Kana ariona totsangira iva. Unobvuma here kuti tiende tiite izvi? Chokwadi ndiri kubvuma. Umwe wauya naye ndiani? Ndauya newana wangu, mwana wangu. Waripi wana wacho? Hamuna kuenda sabhuku? Sabhuku uripo, sabhuku chinamasi. Ngauya. Uri pano? Shumba. Right. Sabhuku makadini? Makadini baba. Takasima. Ndipo mama. Nyaya munoiziva zvatichadzokorora? Nyaya ndoiziva. Makamboizwa? Ndakatombobvawo tiri kuda kumboedza kuti tienzanise ndinoyakaita hombe kwatiri. Rakaita hombe kwamuri? Right. Zvandakuita kandakupa basa Sabhuku. Ndakuti izvozvizvi chibvai pano matorana namai ava. Wana wamai varipi? Ndoda kana hwani mukuru wacho ngauya. Mukuru wacho ngauya. Right. Zvandikuedza kuita vakomana. Zvatikuita izvi handi zvekuti mookane kana kuita zvatisina kutaura. Chandikuda chete
ndadaidzaiwo mukomana mukuru kuti iwe ufambe namai nevamwe wana wabatsira kuti maemotions musakwidze chii maemotions. Imi musabhuku, you are in charge of this mission. Asi ndichakupa mukomana wangu wamuri kuenda naye kuti anoone zvamunenge muchiita izvi uzokaonekwa ripoti zvakamba chatiri kuda isusu kupruva kuti zviri kutaurwa neuyu ichokwadi here kana kuti handichi chokwadi. Kana chiri chokwadi tochibatsirana kugadzirisa zvakakanganisika. Ndio purpose yacho. Purpose haisi yekuti kana taona chokwadi taakunokana. Ai. Purpose ndeye kugadzirisa kuti kana paine zvakadii zvakakanganisika zvigadziriswa. Because kana ari mufi ari kubuda, kana iri ngozi hakuna chimwe chinhu kunze kwekuiripa. Haina umwe mushonga kuiripa. Zvino uyu kutaura kwauda kuti unoda bhandi rangu, kanipa bhandi rangu, then tozotangira ipapo. Asi chekutanga chatikuda kuti bhandi radini unotora bhandi rangu. Asi chandakukumbira manje ndechekuti mai kana munotaura chokwadi munoenda kuchechi? Munoenda kuchechi Roma. Munoenda kuRoma? Chechi yeRoma hainyanyi kuita vakadzi vakuru vanonyepa. Chokwadi. Imimi naMwari wenyu ndiye muri kuziva chokwadi. Saka muchaenda kumba nemhuri nababa nemwana nasabhuku newana, moenda uyo akurakidzei paari kuti ndo pane chii, ndo pane bhandi. Kana mariona mumataura tadini ndo tataurwa mukomana kuti belt raonekwa, ndo chokutaura zvokuita from there. Kana risina kuonekwa tochibatsirana futi kuti mweya uri apa uite sei, ugadzikane, chokwadi chiri apa chidii chibude. Chitesa nditi. Asi mukariona, kana mariona belt, muchariita handover kumupurisa wangu ini. Ndiye achauya akabata belt kuno. Ndizvo handiti? Chandinoda kuti muite kuti hakusukana. Kunoti gadzirisa chii? Nyaya iite sei? Nyaya iperi. Ndo pane nyaya basi. Amai zvinobvumidzwa kuti mai kana mazofunga muri kufamba muroad kuti wana wangu pane chokwadi chandisina kutaurira. Munobvumidzwa futi kudii? Kutaura kuti wana wangu chokwadi chacho ndeichi. Nyaya yobva kudii? Because wanawo munokwanisa kunga muri kuwafambisa makarimwa. Nekuti hawakwanisi kuti wati mai akatora belt. Ende hawakwanisi kuti warambe kuti mai edu anotora belt. Because akatora belt ndimi. Ari kunzi akatora belt ndimi. Apa ichiri allegation, hapana chati chabatwa. Saka toda kuti tiprove kuti zvishuwa zvakaitika here kana kuti hazvina kudii, hazvina kuitika. Saka muchibuda panapa izvozvi maakutoenda. Masvika ikoko hakuna zvekuti muchambozi mwana ambopinda mumba ambokirina dhiwa azodai kana kuti ndingo wazodai ndazopinda ndega. Hakuna. Because wakomana nyaya ikamukaita zvinhu zvokuti ndoda kukabvira mai wenyu kana mai ari wrong. That is if kana mai ari wrong. Chinodzoka kwamuri imi. Anotambura nechinhu ndiani? Ndimi, not mai wenyu. Saka batsirai mai kuti akliye chinhu ichi kuti imi mugaro zvakadii. Zvakanaka. Titesa nditi? Right. Iwewe wazwa here iwe? Maakuenda kumba, handizvo? Unorakidze vanhu apa nebelt pawati ndo pariri. Handiti? Matora belt iroro. Rovha rauya kuno moya naro kuri tokudzosera belt rako kuti patakubatsira kuti mweya wako udii uzorore. Handizvo? Right. Saka usasaiti hashaba. Chifambai zvakanaka muri nyararo kusvika masvika kwamuri kuenda. Handizvo? Right. Endai muchienda izvozvi. Mafuni anamea wanaorume wazungu kwa sababu wanaoshikia huko huko wapiwa. Right.
mafoni enyu mai mimi newakomana wese wana wese apa mafoni enyu yese kunzai kumisa apa munozovapiwa masiku ako wana wese wamai auya apa nemafoni enyu uyai mafoni ndawemo